ndini ndakauya nenyaya yangu pano. Nyaya yangu yandakauya nayo ndeyashingandlera naAlice. Iri nyaya yandakabigwa kumunda. Ndakabigwa kumunda ndakavabata musi wa14 uri May. Asi ndava nenguva ndichitsvaga vari kundibira mumunda mangu kubva muna March wese ndaitsvaga ari kundibira ndikamushayiwa. Tsoka ndichidziona asi padzoperera kwadzo dzaisingaoneki dzaifamba sei. Ndikati kuda zvaperera ipapa. Ndikati April pane tumwe twakutanga chimwe chindima chacho tanga kuti ndotarisira kuti apa ndofunga apa ndichaita sezvinoita zviri nani. Chikapindigwa chikarogwa ndikakona kubata vanhu vakambonditi kuda vanhu vanobva kudoro kumabhora vanenge vachidarika vachitema chibage nekuti irodi inofamba nevanhu. Ndikambofunga kuti kuda vana vanofudza nekuti nechekuzasi kwacho kunofudzikwa. Zvese izvozvo ndakazvitsvaka ndikaona kuti hakuna zvakadaro. Ndikambozama kutombovandira ndichitora mazuva ekuinda chinovandira kumunda. Ndaita sekuti ndiri kuonekwa. Mazuva ndikandavandira hakuna chinobuda, hakuna chinoonekwa, handioni chibage chichitogwa. Haiti ndikati kuda April yapera muna May chiri kungotogwa. Ndambozama kukwidza pamushairi pamusoro ndiri kubvunza nemi hamusati mamboona kana vafana vanofamba nechibage pano padhuze paraini pano. Pane vamwe vaitaura kuti vandira uchabata. Asi kuti vataure kuti vanhu vatiri kuona ndivana nhengi vaisha nekuti vaiti mangwana zvinozotiremera. Alright. Ndakazama kuvandira kutombodii kuzoti umwe musi chachiri chisi ndabva kumusangano ndikati ndinombosvika kumunda. Yava May. March April ndakakona kubata asi ndakazvigwa. Zvekudligwa zviya zvinodarika nzokudla mumunda. Muna May musi wa13 ndobva ndaenda kumunda ndikaona parovwa chindima zuva ranodai. Chindima ichi charatidza kuti chinenge chakarovwa kwatovira nekuti majanga anga atosvava. Chinenge chakarovwa sazuro kwatovira. Ndikazama kutsvaka kuti papi pabuda netsoka papi zvikaramba. Nekuti vana vemombe vanofamba vaitandirana ipapo vachienda kumombe vachidisa kamatsoka aivharika. Ndikati ameno ndichazoona. Ndakagwadziwa. Ndikaenda pana mumwe musha uri pamusoro ndichinokumbira mushongo kuti ndigadzire mombe yangu yakanga yafa maziso. Ndikataura nezvazvo zvekubigwa kwandaitikwa mumunda. Vakati vandirai muchabata. Ini chatopera zvinhu zvichavandira papi nichabata zvarini handi muchabata. Ndakaenda kumba. Ndisati ndaenda kumba ndakasvika mumunda ndikagara kusvika kuma8. Ini ndakurumwa nemosquito ndikaende kumba. Ndakaenda kumba. Ndikasvika kumba ndikati vedu chibage chiya chatopera. Chimwe chinyoro chimwe chatooma. Chibage chapera. Toita sei? Tikati handei mangwana tobvisa. Chiro chiri chinyoro tongobvisa chakada tozobika mushosho. Mangwana kuseni takamuka tichinda kumunda. Tichisvika kumunda takuti titeme chasara chacho. Tikaona kuti hapasina. Angova majanga. Ndakakanda badza pasi. Vanhu vari urerwa kuti nozuro zvandaitaura. Vaya vari pavanga vari vakateerera kuti mangwana munhu ari kudzoka. Saka right. Tikati achitima edu majanga tingagodii. Ndakava kugwadziwa. Tikati kutanga kubva March, April, May vachingondiponda. Right, handisina chandinacho zvaakana. Ndofunga ndakatenderera munda. Ndiri pakutenderera ndakaona tsoka. Tsoka iyi. Tsoka yanangepi? Tikati yananga uko. Ini handichatenderi kuchitevera nekuti makaoma hamubatiki. Ndakaenda kujecha kunofamba mvura. Ndokuwana tsoka dziya dzabuda apa. Dzichibuda tsoka idzi dzakati sedziri kuda kudai. Ndobva dzakona dzikadzoka pajecha apa. Ndobva dzatevedza jecha. Dzichitevedza jecha ndobva dzakwidza dzikapinda murodhi. Nenzira tikati haiwa tavatei. Zvatodai zvanaka. Ndakatevera. Pakanoti imwe nzira inodai, imwe inodai. Iyi inodai iri kukwidza pamusoro womunhu. Vakatora iyoyo inokwidza kumusoro womunhu. Vakati fambe vasvika pamusuma. Ndokubva vakona. Ndokudzokera kunzira yavo yava vanzvenga. Apa vaida kuzama kundirasisa kuti ndigoti vepapa pando vari kutora chibage changu. Ndikati aiwa tiri tese. Ndakaronda. Ndokukwidza. Vasvika pane umwe musha pane ruzhowa. Vakaita sevanhu kudai. Ndokudzoka. Ndokupinda munzira. Ndikati aiwa tiri tese. Tese. Ndokusvika pane umwe musha panonzi Kwaswela.
ndikaona pane kamubvana karipo kamwana kadiki ndikamudana ndobva auya pa ndikati baba uri kweri akati havako ndobva ndati aura idzokera ndokutevera tsoka ndasvika panoti iyi hombe iri kuinda pane imwe inokuona apa ndichifamba ziso rangu raitarisa apo nda kuona kuti tsoka yadhi yapa tsoka ndikaona tsoka yandinayo dzadziri mbiri iyi yakuona apa inaorit ndobva ndasimudza musoro uyo anga akatorivara akandifuratira aitova bhizi rekutofura ibago chiaisa mbodo saka rakatoriri apa saga ndobva ndakuona ndichikuona ndikati svikewo akangodai ndokuvhatarisa pasi ndobva ndasvika ndikachochomara akandipa bhaketi ngati handisi kugara ndiri kumhanya panzi muda kusvika kupi chiri muchimhanya munongotaura wani makagara pabhaketi ina handiri kumhanya ndobva ndatora bhaketi yandikugara ndobva tamutsana paya ndikati ndine zvandiri kutarisa mani murodhi mandisi kunyatso kuona gumbo iri rakamira sei uya ndionerewo chi gumbo iri ungada ungariziva akati gumbo ati hanzi regai ndimboisa chibage changu mumba ndakamurega akaisa chibage chake mumba akauya panoti yake ichipinda mumusha neichinda straight ndobva ndamira ipapo ndikati tsoka ndeyani akazama kuda kuivhara iti ipi ndikati usada kutsika usada kuvhara iyo tsoka ndeyani akati iyi ndeyangu iyi ndikati ko iyo ndeyani akati iyo handisi ndikati tsoka iyi neyoyo dzadziri pamwe chete mandiponda kubva muna machere svika pari zvino nhasi ndazokubatai kuti ndimwe amuchidla chibako changu havana kuramba akati shuwa baba pi zvamuri kutaura ichokwadi matibata nhasi ndikati saka right muri kuitemi kumaidai maikumbira right chiwo ezvino mapedza chibage chose tsvai mumunda musina akati shuwa chibage takadla wanga unani akamboda kuramba ndiri kuti tsoka dzadziri mbiri hatidzire unoona kubva kumunda kuti une tsoka dzadziri ngani anzi ndandina alice ine vamudaidze akamudaidza akatora nguva asingadaviri alice yatatu ikati daidza tichifamba tichinda kwanzi tingamusiya ndikati handi anotevera tafamba ndopakazodavira akatitevera akazotibata takutotenuka takasvika kumunda ndikati memai muone kuti makadla sei anzi hapana chatomema hatonzvisiva kuti shuwa chibage takatora ibage takadla yewo ina allright todini naitarisai mandiponda kubva munani muna machi anzi tongobvuma zvese kuti kubva muna machi nekuti hatichazivi kuti vamwe vaitorawo ndivanani tikati aiwazvi ndimi ndowandabata ende matsoka rako iri ndandisingarizivi kuti ndozvari ndaitoti munhurume aritoti vari kutobva kubhora kana kudora vachidarika vachitema chibasa ndisingazivi kuti munhukadzi une zitsoka rinenge remunhurume apo zichangu rinenge remunhurume ari munhukadzi ndikati saka right toenda kupolisi vakati aiwa hatitaurira nei tikati aiwa hapana zvokutaura navo vakati hatitaurire ini ndichifunga sekuti right sevanhu vari kukumbira kuti hatirwisanei hatikuwiranei hatobhadharai ndikati right ndakuda kuti muchibhadhara hamusi kuda kuti tiinde kupolisi vakati aiwa motifumura motinyadzisa nawo saka moti kudii vakati taurai zvamunoda ndikati pane zvamaita izvi ndinoda ng'ombe vakati tisu wana ng'ombe dzacho hatina ng'ombe tikati muri kuzama kuti kudii kweimi muri kutoita zvinhu zvokuseka muchitiona inini makandikoza chibage kudai hanzi tiri kutokudzai chokwadi hatina zvatina tokumbira kuregerera ani hapana kuregerera pazvinhu zvakapedza kudai dai makati machibago chishoma zviri nani kubva muna machi svika pari zvino 3 months moti vaitokumbira kuregerera hazviti hanzi saka raitodi ndikati right ndipei mbudzi vakati mbudzi hatina ndikati chindipai huku ndiri kutokuwirai tsitsi ndipei huku ndondikunyatsa kuona kuti kuba kwamaita kutoredza kuti muri kushupika ndipei huku vakati moda huku ngani ndikati ndiroda huku 10 mese vakati tiwireiwo tsitsi ndikati saka ndokuwirai tsitsi pakuti chii vakati tokumbira kuregerera tisiva na huku dzacho ina kana zvadaroka imi mune masabhuku enyu hamusi masabhuku mangu inini muri mune umwe sabhuku hazviiti kuti ndikutore ndinde nemi kwangu uku ndokutongai ndira kuisai kwasabhuku wenyu ndokundanawa ndobva ndati handei kwamakasi vava vakagara pangoro yandandinayo tikati handei kwasabhuku wenyu vakaramba vakati hatidi kwani kwamakasi hazviiti watisa muromo weshumba inaiwazvi saka mauda kudiva taura zvauruda ndikati ndakuudzai zvese zvandandichida maramba saka ndatoshayiwa ndoita sei vakaramba kusumuka ipapo ndatofamba ndavasekokoko vakaramba vakagara
ndikadzoka ndikati kumwana wandandinaye mukomana mhanya kuna sabhuku unoti ngavauye kuno pakati aiwa musadaro ndikati aiwa hapasina umwe zvokuti taura kana kuchokuita nekuti zvese maramba zvandaichifungidzira ndaiti kudamu kuda kuhwisisa akaenda kwasabhuku sabhuku akati ndaita ugwere ndiri kuyamangana kuseni baudze kuti ngavauye kumba kwako kutosangana iko mangwana acho zvecho vakauya ava sabhuku havana kuda kuuya vakagara kusvika zuva iri sabhuku havana kuuya zuva raira pakauya mumwe muchinda anonzi Lakson Kiwani tikagara naye ndikati Kiwani tarisa pamajanga akaungana apa kuti uone kuti pane bagwe here apa akati aiwa apa pane chinhu chibagwe chakarohwa kana ivo pachezvavo chaivo vari kutaura chibagwe chakatora ina handiwazoona right papaya tikati maitoita sei sabhuku havana kuuya apa ndamafoni namba acho ndikati no iwa une here akati ndinawo ndobva ndipa mafoni apa takambozama ikaramba apa ndikati saka imimi chiomira tione kuti toita sei nekuti sabhuku hana kuuya vakati zvazvadi kuti taurirai ndikati taurai tiwe kwaindokupa foni ndikati foni handidi akati mai ndo zvandanchiwana kuti fanire kubata foni ndikati aifoni handidi uda kuti handa kuda kumududzira kuti nditi foni inosungisa pakuti unondipa foni nhasi mangwana unomhangara kuti foni yangu yakarasika asi ndakaona munhu akanunga foni yangu yakabiwa ndosunga ine mapurisa azviti handina kuda kududzira izvozvo nokuti ndinoziva mutemo asi handina kuda kumuudza akatora foni vakaenda tikati right vasati vaenda ndakavabvunza kuti right imi zvomoenda mati todini vakati uku mukumati chii ndikati ndongokuira yangu sevanhu vandatoona kuti zvamuri kuita zvachoka zvisi right mondiuya nehuku 66 vakati huku 6 huku uyu ndiye akati ndonotsvaka umwe wacho waitoseka zvakachitoumburuka aiseka achiumburuka ndokubva asumuka Lakson akati baba uyu ari kuseka uyo handina shuwa uri kutoda kutotiza uyu hai hapana chakaipa kutiza kwake handingamufudzi ende handimurondi pandomuronda ndopaziva right ndobva vati kana ukaona tikasvika musi wakati tisina kuuya nehuku idzodzo muwedzere zvakanaka vangu vari musi wa15 iwoyo vakati tipei 8 days musi wa23 vakauya uyu 23 sina kusvika akauya nepoto poto iyi kuseni ndikati handisitori ngozi ini poto hausi kuti ngozi handitori ngozi akati saka maindoita sei ndikati unobvunzani ko umwe wako aripi akati umwe wangu pandakamuudza nezuro akanditi muno mwe ngatambe yake inini ndaakuinda kwamakasi haana kudavira right ndokutora poto yake ndobva apinda paroti ini ndokuinda kumashoke ndokubva ndendiswa kwamakasi sabhuku vanhu vaiva ndakakuudza ndichikufonera kuti vakakauya vakakumirira havana chavauya nacho right nhasi uno futi umwe wauya nepoto ndaisa mumaoko ako sevanhu vako ndakuchida kuziva hangu kuti vari kundirongera dzipi vanoda kuti ndidii akati right ndokubva paya sabhuku akanditi ndipowo 3 days ndikamupa 3 days akavasunga ndikaenda iko chiri chipiri taenda chiri chipiri takagara vese hapanaka uyu wakapiwa tsamba nemupurisa wasabhuku akairamba mupurisa akadzoka netsamba akati uyu wairamba tsamba takagara ndofunga kusvika kuma2 ndopakazosvika uyo bhudhi wacho vanogara kugadheni anga asina kusvika vasvika paya vaya vakati wasvika atiwe nyaya yake kuti yakamira sei tiri pakuti atiwe nyaya yake yakamira sei bhudhi wacho ndobva vasvika paya nyaya ndobva yatanga kutaurwa sabhuku vachimubvunza hana chaakaramba right zvose zvatakataurirana kusvika tazosvika pana sabhuku zvakakona kuita hapana chaakaramba right pasabhuku akabvunzwa kuti saka todini akati aiwa regai ndimbofunira mwana wangu ndakambomutaurira mwana wangu ati kuda kutumira mari aipapo akamaima nefoni achifona achididi zvimwe zvataihwa zvimwe tisingawi panze right mwana wangu atizo right ndimirirevo kusvika Sondo ndopa ndinokanda mari yacho tikati munoona sabhuku ini maonera vanhu ava ndonasa kuti matsotsi vari kuda kudhonza nguva kana kuti vari kuda kuti inini ndingoita sekuti zvandakaitirwa zvine basa rose zvino inini ndakakuvara ndiri ndakabviswa mubhajeti handimbomiriri kana kutonhora pane zvinhu zvakapisa kudaro
nekuti izvozvi handisina chikafu ndakutopindira mudanga inda ndakatarisira kuti chikafu ichi chogona kunditirawo 3 kana 4 months chakarohwa chese hapasina right. Sabhuku vakati saka toti ndikati aiwa itoita izvinoita tiona zvakamira sei. Uyu ndopa akati mwana watikwa zino ndichatumira manje watikwa nzizo tsvagai mbudzi muwe kune mbudzi mutenge mbudzi apo ini tichitaura tawirirana takanga ndati inini chindipai huku 10 vakati hawo right pahuku 10 idzodzo uyu tapedzerana akati handinotsvaka right. Tikati unotsvaka uyuwo zvechokwadi achibva ipapo tapedza dare redu akati ndipei mazuva ekunotsvaka asi mbudzi imwe ndinoiwana ndinotora kwaba Brenda kuda vanga vambotaurirana here wakaenda zveshwa akauya nembudzi yacho pamazuva atakataurirana akauya nembudzi akati ndashoti ndasarigwa nemari iyi yakati $30 inai zvakanaka right. Kuti vacho pavakauya ipapo vachibva nekugadheni vakauya nemudzimai wavo vakubva nekumba vakatirigwa nyaya vakakumbirwa kuti tokumbira kuti mumire apa nekuti tiri kuona kuti mwana hapo imimi baba ndimomira sanyi mumirira mwana wenyu tichibvunza hedu hakusi kuti mumune mhosva. Baba vacho vakapenga. Sabhuku vakasvika pakuperegwa akati kana makutodaro imimi matuma munhu muchiti ndokumbira ezvo makuti ndimira mura kuti makutonditongesa kai handisini ini ndakaenda kunoba chibagwe chacho ini ndiri baba hamuzivi kwaari hamuzivi kuti wakawanikwa tose takati kupusa ipapo kuti kuri kuti kudii baba wacho pakazosumuka mbanga akati kwete iwewe hauzi kuti neSaturday wakauya here kumba kwangu nemwana wako unezwa waidaiwe zvokuti mwana wako atizi uida mushonga iwe kuti mwana wako afambe ndopa akati zi right. Apa ipapo chibagwe wairamba kuti handina chibagwe chandakaona ini zvamuri kutorara kuti mudzimai wacho ndobva ati aiwa baba chibagwe chaiuya tichidya maigara kugadhini mamusingazvizivi tikati zvakutaugwa wai ndopa akati zi baba vacho zvakanaka tikati right todii baba vacho vakati ini ndichimbonipai nguva nditanga tamufonera wacho Nyakuba ndoutani tikudii tikati tokupa mazuva mangani akandipei 4 days takamupa 4 days uyu tatomusunungura takutaura nabhudhi vacho vanova ndo baba vaAlice wacho zvadaro 4 days dziya dzakati zvisvika vakauyawo zveshwa akauya akati ndataura nemwana ari kuti zveshwa ndakazviita ndakakanganisa ndakaba asi ngavandimirirewo ndimbotsvaka tikati izvozvo handionese kuti zvinoita indema idzi muda kutitsotsa imimi baba mwana wenyu mirirai mwana wenyu imuzopedzera nemwana wenyu vakati handimiriririni paizvita ukatikati aiwazve chero ndiri ini mwana wangu akakanganisa ndinomirira mhosva yacho ndozomubata mwana wangu ndopa vakazopapa alright ndipei 2 weeks ndichitaura naye ndiutani tikudii kana zvaramba pa 2 weeks ndichamirira nyaya yacho ndobhadhara ndiri ini asi pane shoko ravakazoburisa manje rakagwadza ani nani vasati vabvuma kuti alright ndimirire 2 weeks ndire kuti vakati muri kuda danga rangu kura mavava rakadanga rangu asina danga ndiani zvakandibowa izvo zvakandigwadza kuti inini ndakatuma munhu here mugadheni mumunda mangu kunoba nekumhaka yekuti une danga iro shoko rakandigwadza tadaro takamirira 2 weeks iya kubva musi wa30 kusvika musi wa12 ndopaikona 2 weeks handitira kumuona murume uyu anonzi Shadindlera uyuwo hana wakaenda kuda akaenda kwaSabhuku kudai chokwadi kudai nhema here apa ndichahwisisi kuti wakanosvika akati ndikumbire regererwe kuti mari handichaiwani ndogona kuwana $10 ndikati aiwazve hazvidaro saka ndobva ipapo ndatoona kuti alright vese kuvagona kuti ndihwisise zvavari regai ndiendewo kwamambo ndonoturawo mashoko angu kuti vanotivo vari kutsvaka kubhadhara here kana kuti vari kukundikana kubhadhara here ndosaka ndauyawo pano mambo ndogara pasi mirai zvinyu atuazoroi mambo ava ndiva mabvidi kanyemba vakwira udare renyu vachichema nenhau yekubirwa kumunda nemusikana anonzi Shingandlera
vanoti vakatanga kuwana kumunda kwakabiwa vakaita tsvakurudzo kusvika vazokwanisa kubata munhu anonzi Shinga uyu vakamudaidzira kumunda kwavo vakaonesana iye haana chaakaramba vakachiendesana kumasabhuku vakataurirana ikabva mhosva yake yakatanga iri kumombe ikabva kumombe ikadzoka kumbudzi muri kushayiwa kwevabhadhari kusvika yadzoka kuuku saka pane zvavakavimbisana zvese ari kuratidza kuti hapana chaakapiwa mumang'ari tozoenda pane anonzi Shati Ndera vanovabhudhire umwe akanga aba futi zvene uyu vanoratidza kuti vakazopinda munhau yacho vakawirirana kuti vachanga vachizobhadhara saka nokuda kwekusabhadharwa kwava mabhidhi ndozvapa kuti vange vachikwira dare renyuno romambo. Uyu tataura uyu akazondipa kambudzana aiti ndike $20 kasingambosviki karike inzoika chef kana mangu panyaya imini muchamira tobvunzana nemi handiti saka kuri zvino izvi mukana wedu tatora nyaya kubva kwamunhu tichizokubvunza hai tichibvunza wava handiti chekutanga mai munoerei tuve panodiwa mari dzemagarantanda mari dzematare nedzemapurisa inu ndichikumbira kuti ndataura nemwana wangu chitori pano saka iye anga ati kana ikange yataurwa nyaya taurisa ikange yataurwa nyaya ikange yapera ndomufonera oita plani nemari yacho inzoika mai nyaya iyi ine 2 weeks kai munozvinzwisa kuti ine 2 weeks maziviswa kuti muchange muchidiwa kumatare muchizviziva kuti kumatare kunodiwa izvi matare anaya vakakusunga havana kuudza here kuti haasarudzi vakataura zvavo kuti haasarudzi isusu kuno kuti tinoda mbudzi teerereka mai tinoda mbudzi huku mapfunde chibage nzungu nyimo zvise zvauinazvo nekuti matare echivanhu saka tinongoitawo zvinhu zvinokwanisika kuti uite barter trade because mari haiwanikwa saka zvese izvozvo zvomutora kuti hapana saka munoti dare rinokubatsira isi zvatinoitaka maini vamadhuve zvatinoita ndezvekuti kana muchiti munohobhadhara musanetsvaga munesiya tine nechibatiso chamunotora muswa mune viya nemari iyoyo ndozvatinoita zvamunazvo pamuviri wenu nongokamura tamuya chonzi chibatiso mukandapo upinda munyaya yenu wokubitirai ndozvatinoita izvo mapanzwisisa mambo vanoti ivo zvamunokwanisa kuwana kubatisa kudare kuti haiwa ndakamirira mwana wangu ati kana matare apera ndinobhadhara mari fanai kubata ichi ndokuti tigone kuenderera mberi. Ani maona kuti umwe wenyu uyu kupejera mabhisi, ani maona umwe wenyu uyu ndiye une mari, saka kuti zongokutonga imi mahara iye ari kuchema futi kuti malosi anenge achiwanda kunani azishandi muri kubona moga kuzibona meona kamanini Moena. Inini. Avo ndikuti vanga. Mbotora ne mutaurira ne. Ngoenda ipanza. Unotaura na kuti Kuti vari muground. Ai ngoenda. Titotaura kuti tine mimboenda. Ngoenda mbonoonesa. Ide bugari chef satika saniga chef tanga munoturiswa miko ndari rino munosumudza ruoko rwerudyi mopika miko kuti change chitaurira dare rino ndichataura chiri chokwadi ndisina zvandinowedzera kana kutapudza Mwari ndibatsirewo mubva maisa ruoko rwenyu pasi mosangana nemubvunzo saka inguva yekutora miko mazvita henyu baba vanga vari apa mavaona munovaziva
chii chenyu Ndedana naye. maidana nawo so vanga vachitsanangura mazvinzwa mune mashoko mazvinzwa zvavanga vachitsanangura mune zvamunokwanisa kupikisana nazvo here kana kuwirirana nemashoko avanga vachikupomedzera semhosva? Pandinoita sekuti pikisanei navo pakuti vanoti ndakanyenyeredza. Inzwi renyu ngarikuru. Pandinoita sekuti pikisanei navo ndepekuti tichibuda mukati memunda wavo takanyenyeredza. Takafamba nerodhi ende taiva tisina zvatakapfekawo makumbo. Chechipiri pandopikisana futi navo ndepekuti mumunda mavo makabiwa muna machi. Mumunda matakapinda tichivhuna chibage ende chaiva chikugucha. Chibage chakadzvarwa nemvura yekupedzisira. Zimvura rakanaya here kupedzisira rino ndisingazivi kana rakanayawo sure kwamachi. Ndo pandopikisana navo kuenda kwasabhuku takaenda kwamakasi iri nhau yokuti ivo vaida kujikisa kutaura wirirana nemudzimai wavo akazodzoka. Mudzimai vanoroora vakadzi vachingoenda vachiroora vachingoenda saka izvo mudzimai wavo vakadzoka manje manje akutori mapesa apa vakarima asipo mukadzi. Saka tichienda kwamakasi takasvika nyaya ikataurwa zvechokwadi yataurwa paya. Inobva ndataura nemwana wangu anova mwana wasisi wangu ari kukorokota ndobva ati mama ndotumira mari ende mwana uyu haana kutaura neni ipapo especially ndakangoitawo kubhipa akangobvunza kuti panani ipapo mama ndikataura vanhu vakanga varipo vatongi akati ipai mujubheki foni nditaure naye anova umwewo vatongi ndiye waaitaura nei pafoni kwete inini. Vakataurana vachirambirana apa chachiri chipiri iye achiti masande mari iyo haitadzi kusvika ndinenge ndatumira imari yakatanga ichinzi $25 yedare. Mushure me$25 ikapedzisira iva $50 yedare. Itikanzi ndodiwa $50 ndanzi ndodiwa $50 alisi $50 iri yedare kuroti yedare ini ndaibvisa $50 yedare $50 iye pokutanga angatanda mbudzi achinoda kuti mudzimai wangu achenuke pane zvaitika izvi nokuti ndazoya kumunda nemudzimai wangu denda ndauya ndiri ndoga dei pasina nyaya. Mushure mazvo atanda mbudzi ndatsvaga mbudzi ndamupa ndopa akazokwidza nyaya akwidza mari ndobva ndatsvaga mbudzi iya ndokubva ndamupa mbudzi iya vedare pa $50 yavo ndokubva mwana zuva rakataura ndakatumira mari yacho zveshuwa ndikawana $40 ndikaenda ne$40 ndikaenda pasabhuku kumbudzi yakatumirwa iri $60 pa $60 ndikatora $40 ndikaisa kudare kwamakasi ndikashotegwa kumari yedare ne$10 ndikatora $20 pa $60 iya ndikaenda kwandakatenga mbudzi kwababa Brenda ndikasvika ndikanova $20 iya mari ya $60 inobva yapera. Saka ini zvakatondishamisa kuti ndoona ndakuhosungwa ini ndashotegwa nemari pamari yavakataura ndofunga chikwereti ndakasainini kwasabhuku ne$10 pamari yedare. Ivo ndavapa mbudzi ndopavakakwidza vakati makanonoka kundipa saka ndakuchida kuti mari yangu iite $50 ndobva ndashotegwa kuvari ne$30. Ndikazowa sabhuku taenda kune mapurisa sabhuku mapurisa asvika vakuti ina handina chandakavapa. Ndaenda nemapurisa ndikati inini sabhuku ndakavapa mari $40. Mapurisa akandibvunza kuti wakavapa panani mari haibudi nokuti uri kuzaira kuti abva nepana sabhuku izvezvi. Sabhuku vari kuti iwo hauna chawakadi chamakabvisa munotori barudu. Ndikati aiwa ini ndakavapa asi ndichivapa mari musi wandaenda nemari ndakaona pane mudzimai wavo nevamwe baba pa next door vanonzi vachigogoko. Mapurisa akati mari haibudi nematauriro avaita havabvumi kuti wakavapa mari. Ndikati aiwa handeiko imi ndoda kuti mudzokere muine chapupu chokuti ndakapa sabhuku $40 pamari yavo yedare ndikasara ne$10 chikwereti. Mabhiti ndikamupa mbudzi ekuti mine chokwadi tikatorana nemapurisa tikaenda kwasabhuku tikasvika tikagara. Mapurisa akataura kuti ndo baba tadzoka chichi mafamba zvakanaka vai vakati tafamba zvakanaka zvikanzi ndobva ini ndati sekuru ndashamisika ndichiona mapurisa akuuya achiti ari kubva kwamambo achiti ari kundisunga ndikuuya kwamambo mandisungisira pamari yecho makachaja $100 yakachajiwa pano ndikabvisa $60 20 ndikaendesa kuna mabhiti 40 ndikakupa imi
ndikasara nechikwereti che$40 kwando chamandindisira kwamambo here vakati hakusi kuda kwangu vachipindura ipapo zvikanzi akuti kusi kuda kwangu kuda kwamabhiti mapurisa akavavhunza naisabhuku dare renyu imi munotonga imari mari yedare vakapindura kumapurisa vakati $15 vati $15 zvikai $10 yemupurisa mari yosvika pa25 zvikaiko yazosvika ku50 iri kusanangurwa nemwana uyu sei kuti imakati dare renyu $50 zvikanzi yakasvidzwa ku50 nenyaya yekuti takaita kuti tiwane mari yekudzosera mabhiti mari yake yaakabvisa idare vakabvunzwa nemapurisa kuti imimi mabhiti makamupa here pamari yakabviswa neuyu for 2 years makapawo here mabhiti svikai mabhiti ndakamupa 20 years ndozvavakapindura kumapurisa ipapo mapedza alright pakanaka amai ndiri kunzwa muchitsanangura kuti imi baba ava maidana navo ndizvo asi mhosva yavari kukupomedzera yaisi yekudanana ka muri kuzinzwisisa vari kuti ivo mhosva yamuinayo ndeyei kuti takapinda mumunda mavo tikavhuna chibage munotenda kuti makapinda mukavhuna chibage mukazobhadharana ndizvo zvamuri kutsanangura ndizvo saka zvichireva kuti mhosva yenyu makaitenda nechakare chasara kuti mupedzise kubhadhara ndizvo uyai comrade chef pane pandoda kutaura nemi zvishoma ndandakateerera muchitaura ndizvo ka mai ava zvavari kuedza kutsanangura chinangwa chamuinacho panyaya yamamhangarira ndechekuti vanhu vakakubirai ndizvo ka ndanzwa muchitsanangura nhoroondo inotaridza kuti maitaurirana muchisvika pakuda kunonzwisisana asi chakangozosara inyaya yekuti ava vange vachikubhadharai ndizvo ndanzwa muchitsanangura panapa kuti ndakachaja mombe pakutanga ndizvo ka mukazochaja mbudzi dziri ngani 6 10 ai huku 10 alright 10 pamunhu mukazopedzisira mava kuti pamunhu wani ngani 6 ndoda kuti tibate kuti maienda muchidzika muchitikwirei toda kubata point yanga itsanangurwa namai ava kuti mari yenyu kunyange pataichajana yairamba ichikwira zvine mucherechedzo wokudaro nekuti pamakamboti 5510 hadi makamadzisa apa vachema inzwaika baba mazoefuti kwasabhuku makazosvika pa66 saka tikatora kuti huku idzi dziri tomboti pa5 kana tichidzimaketa 5 huku dzinotipa mari $25 ndo chaive chikwereti nemunhu 1 handizvo ndizvo aiwa zvebaba teereraika imi ndimuri kutaura neni handiti imi ndimataura nyaya ndiri kurunda zvamataura mati makati mombe mukazodzoka pahuku mukazouya aiwa zvaika mukazouya pahuku 5 ndakati 10 makati 10 mukadzoka mukazoti ndikati 6 vachema alright hatisvike pa6 dzinotipa mari kana tichitengesa nema$5 $30 ndoda kuti munyatsokubata kureva kuti makava matoisa nemwoyo wenyu kuti ndo pandave pakukanganisirwa kwandakaita nevandibira ava vakasvikonotenda mhosva yavo kwasabhuku ndizvo izwaika baba ndoda kuenda pamune zvamuri kutsanangura neni zvandiri kuteerana nemi vakasvika pakuzokupai mbudzi yekuripa mhosva ndizvo zvavari kutsanangura ndizvo ka yakanga yekuripa mhosva yavakakanganisa toda kuenda panyaya yekuti nyaya iyi yakatotaurwa ikasvika pairi pamuri ndepapi handitizvo saka ndiri kuti inini imimi havazobhadhara mbudzi makavhaliwa here mbudzi iyi kuti ingave iri pamari iyi makaiti mari iyi yaisvika pa$15 asi vakazomanidza kuti ngaisvike pa20 ndikati alright ngaisvika 20 asi yanga isingakambudzana hatidaisoka baba hatidi kuti ndiri kutaura zvamakatenderana inini ndo pandiri kufamba nemi alright kureva kuti ava mai vagere pamberi pedare chikwereti chavainacho chamavawinzira kudare pano nhasi ndeche$10 ndizvo
ndoda kuti mucalculation yenyu munyatsokuona ini ndiri kutaura zvamamuchitaura nekuzvigadzirisa chikwereti china mai ava pamhosva yamakatenderana yavakatenda mukasvika pakuchaja imi yakasara $10 because tatora kuti huku dzedu idzi dziri 6 dzinotipa $30 makazotaurirana pambudzi yavakatengesarana yavazokupa imi yamuri kuti yakanga ichita $15 mukawirirana kuti mbudzi iyoyo ngaisvike pa20 zvamakawirirana handiputsi zvichireva kuti ava pamhosva yavo yekukubirai pakasara paine balance $10 ndizvo baba muri kuti pakasara paine mari ndoda kubatsirwawo nevamboipo pamwe mwedzi shoma ndichitaura ndati pavakauya musi wa15 vachiuya musi wa15 14 ndeatakataurana tiri kumunda vakazouya musi wa15 takamirira sabhuku tikazotaurirana tiri papo takamirira sabhuku anonoka kuuya ndikati right toti hukunganingani vakati chema ndikati right chindipai 66 yes handiti ndopandiri ndikati right munoenda zorini vakati tipei 4 days yes right ndikati komukatadza vakati munenge mukwidza muri kuwisa ipapo ndikati wo ndodzokera pa10 paya vakati hatimbokoni right pane mukomana anzi Laxon akanga aripo ipapo akati pane uyu ungauya uyu ndiri kuona ari kuteta pasi uyu achitoseka ka uyu inotiza uyu inzwai baba ini handisi kutaura zveumwe ndiri kutaura zvemunhu aiwa ndiri kutaura zvatakataurirana toda kuwirirana neni pane zvamuri kutaura nditi iwo mutemo unotitendera here kuti kana tichinge tachaja price tinofanira kuti timuke futi mangwana takajamba tawirirana pakurambirana pakukona kuita zvakanga zvaitiwa tikawirirana handiri kuti mutemo unotitendera here kuti kana tikachaja zvino handiti zvawakandikanganisira izvi ndoda kuti undimaintaine mari yekuti ndozofuma mangwana ndakawedzera futi here auwedzeri kana mawirirana zvine chokwadi asi kana pane utsotsi munofanirwa kuwedzera timutenga tawirirana utsotsi iwai baba zvamakabigwa imi makazovhaliwa handisi kuda hangu kuenda kure nemi zvakanyanya chikonzero ndikaenda nemudhipi handitika kana uchinge wabirwa haugoni kunochaja munhu pasina kusvika Luxon mudhumeni because mudhumeni ndiye woga anokwanisa kuziva kuti mbeu idzi mumunda umu dzakadyarwa sei dzingaburitsei muri kundirwisisa apa ndinoda kutaura nemi in short kuti kana pakanga matozviona kuti zvakakodzera kuti ndinofanira kumira ndiri apa vanhu vanzwisisa nyaya yavo matenderana makamusasafaniri kuti munge muri munhu ari kujamba ka kukwakuka muri kuzona inini ipapo ndinokuti ipapo makaresva chikonzero nhasi kana takatarisa mai vagere pamberi pedare ava vakaresva chaizvo but vakabvuma mhosva yavo vakapretenda kuti ndofanira kuti ndibhadhare vakabhadhara vakasara nechikwereti $10 ndo zvandiri kuona amene ndombosirova muri kuona sei mamwe ndiri kutaura ndiri kuzviona zvakadi because murume wechakaitika ndokuti iye kuti nevava ivo vari kuti takadanana saka ndoona kuti aiwa iwaizvi ingu maifanira kuzviwisisa kuti ndinofanira kuti ndiwirira ndihwisisane neumwe wangu because kana makambodana mukuvhunana kamene wakavhuna ndeupiwo aiwa iwaizvi inyaya yatotaurwa muno tifanira kutoitaura inyaya yatotaurwa hatingainyarari nyaya kana yakataurwa mudare inofanira kutongofambwa nayooneka kuti apa hapasiwo painofamba nyaya iyoyo pamwe ndozvakavindisa vamai ndira kumborashika pcha kurasha vandikuta ndiri panyaya imwe makanga muchiziva maiwirirana maizivana ndoda kumbobvunza madhuve mani maimira dhuve vamaini vangu muri mudzimai wangu maimboenda ikoko here musimbototema chibago mose aiwa aiwa mirai ndisiri kubvunza asi andati pane pandoda kuti ndimboti mubvunze mapurisa kuti pandakaenda navo kwasabhuku makasi havana here kutaura vachiti baba ava vakataura vachiti dei wakauya wakagara nenda kuti mindiro ipindurwe nemapurisa kuti sabhuku havana kuburitsa muromo iwo vachivaudzeera sabhuku hana amboburitsa muromo iwoyo pamusoro sabhuku vakataura kuti mhosva wakanyanya kuita ndekuti wakaramba sabhuku deunavo vakufikisira kuti wakavaramba ndosaka uchifikisiwa mhosva yaunavo wakazvitaura regadaiso
pamusoro imam ndaona suri maakuzosera nyaya sure kana yangu tidanana titori mukana wekuti uzondiputsira zvandinazvo nekuti tinodanana nyaya yedu payanga yave pakuti ndisabhuka ndiri vanzwisise kuti munhu akavaparira mhosva chikoreti chaainacho chavamuinzira panapa isu sekuona kwatinoita kana takatarisa nyaya tichitevera zvavataura ivo zvinotadza kuti mari yakasara $10 ndo patiri kuti $10 ndo mari yakasara because kana tichiita zvenyaya hatigoni kuwedzera mari zvisina mvumo kungoti ndofuma ndakawedzera ndaparigwa mhosva tikataura zvikanyorwa mumaminutes zvinoreva kuti ndasarirwa kuti ndibhadharwa nechikwere chipi ichocho. Isusu pana tichitonga vanhu sabhuku tinopa munhu mukana wekuti nyaya yako itaiona tikaiongorora tikaona kuti zvakakodzera kuti unge uchibhadharwa, but enda unogara pamuti uyo muri kumona ufunge kuti zvandiri kuda kuenda kunotaurira mambo kuti ndinge ndichiripiwa zvakakodzerana neni here pamhosva yangu. Mambo vanozozvigura kana zvisina huremu hwekusvika pavalue yaunenge uchida ndizvo. Saka tiri kuona kuti imi makatopedza nyaya, asi chinhu changosara chete ndechekuti pane kusanzwisisa macondition. Pane nyaya futi yandoda kuti ndidzoke kwamuri amuri sabhuku andi masabhuku munobhadharisa mari yemi matari inini mangu mudare ndinoti yemupurisa $5 dare $10 15. Zvino muri kunzwisisa zviri kutsanangura amai ava zvinoita kuti tikusungeika. Muri kuzvinzwisisa because maya vari kuti ndaidirwa mati maidirwa mari yakatanga iri $25. Panguva yandakangotaura nemwana wangu ari kukorokoza achitaura naivo kuti mari ndiri kuburitsa mari ndo payakakwira ikasvika pa$50. Ndikabvisa $40. Saka chimira yamai. Saka ikako ndekamwe kachidimu kanototaridza kuti imi pachezvenyu ani muno kwamugere munotoita kakuramba muchimbandidzira vaya varanda venyu muri kuzviona. Ndo zvakatongofanana nenhasi kuti muri kutsanangura nyaya yekuti imimi nekuda kuti zuva rakasvika vakasabhadhara ndakawedzera. Zotaridza futi kuti ava vari kuti $25 mavachaja idare vanzwa kuti haiwa mari iri kutumirwa mubva mati 50. Saka ndoda kuti ndiedze kuti ndikuonesei kuti ndeimwe nyaya kaiya ichakudzosai kudare iri kutopupurwa naamai ava. Masabhuku imi masabhuku mari yenyu $10, headman mari yake $15, mambo mari yavo $25. Zvino kana maakubhadharisa mari yakapfuura mambo muridzi wenyika 40 50 ndemwe mhosva yavari kutokupai tichakudai dana izvi mozouya titaura ani matisabwani nyora shamari vanotowana mupurisa kubvanasi. Regai ndinde ndichipa kuti imimi pachezvenyu tichiongorora nyaya yamaunza pamberi pedare mambo tiri kuona kuti mai vakaiswa pamberi pedare ava vari kutsanangura nyaya yekuti vakabhadhara pamhosva yavakange vapomedzekwa vakabvumirana nayo kuti ndakaresva muparigwi wemhosva akachaja machajiro anoita vakasvika pakukundikana vakabhadharawo mbudzi. Saka tichitaurira pavalue yezvinhu zvavanga vawirirana huku 6 mai ava chikwereti chavo chakasara pa$10 mambo. Ndokuona kwataita amene kuti tingati kudini panyaya yacho muchitigurirawo mambo. Zvinhu zvekanganisika tide kutonga muZimbabwe tichitokaurisana kuti nenyaya ti vanhu timunyika yedu. Mavonero angu hanzi va complex munere nizvezvo moyo manzi ava ndemanyinyiwa ivamadhuru zvino ndakazwa kwani musikani wakadhuru kuona kwangu munyaya yenyu papa inenge makairerusa moyo pautanga wene kushanda yakuita sendero
asi nyaya yekuba ihuru inoda kufanana nekurepa nekuba torera munhu pane vakafa vachitorerana muurayana ihuru asi manzi kumakaireresa mwoyo ndizo hamene kuti timusumudze tiremedzere kumakamboirerusa kuiro saka makaita makosi amakodana makanga mata zvakanaka kuti ng'ombe iri raiti ipapo pamatopata kwakuzita remwombe ndabvumira kuti irifanira kumira ipapo pang'ombe nekuti havabudi kuvandisa kupolisi vakavandisa kuti ndakavawana ndakavaronda vakumbo vakabati bako dzangu mutemo hauvhume kuti vangobudika discharge by order vanofanira kubhadhara chinhu chinooneka kuti icho ndotakabhadharwa manzi kumakanga marerusa handiti muri kuzviona moyo ndizvo makaidzosa makaita zvisina basa zvino imi kuno kuti tisikwidza zvakare futi kungave kutonga here vakazvikanganisira zvinhu zvavo kuti anditovaona ndo zvatitaura ndingate kuti vanepedzerana nokuti chandoona futi panyaya iyi ndechekuti yanga iri imba ikai moyo ndizvo neava saka sezviri kutaura namambo kuti kuba imbosahombe zvechokwadi imbosahombe asi sembayo mwoyo vaiti kana vakatanga kutanga kudzoredzera kuti wanga uri musha wangu ka saka ndozviri kutaura mambo kuti wanga uri musha wenyu moyo handina kutombofera kana ndambotero rimwe zuva kubva ndichizuva kwasvika pari makadii kumwe handina kana rimwe zuva zvaro kana papi zvapo handina kana ndakambotaurana right anoziva nhengo yangu here moyo teererai tiitaure nemi inzwai moyo ndizvo toda kuti muteerere ndoona sekuti mambo vanenge vatotaura inzwai mambo kana manga musingadanani nawo ivo vanodza vanokudai tatopedza toenda panyaya yekuti kuri zvino izvi ava mhosva yakatopera nekuti makatotaura mukasvika pakupera asi dei makauya nenyaya iyi iri mbishi taigona kutangira ipapo zvino kuti titi isu nyaya yakatombosvika kuna sabhuku munhu akabhadhara ine maminitsi kwasabhuku ndoti zvina kutonga zvakanaka hazviiti saka tomboti kune ava hai ngavapedzise pavakasiya asi kune uyo asina kugara atsika kana kukubhadharai ndopototangira mamandowisa nekuti vanhu vaviri pato kurerutsa kwamakatoita uyo akakwanisa kunzwisisa kuti rega ndinobhadhara hai hatigoni kutiputsa zvakaitwa asi uyo asati aita uyu chero kesi iri imwe chete pati kusanzwisisa kwake nekutaridza kuzvidza zviri kutsanangurwa iye akareswa tinogona kuti mutongo wake uinde pamusoro pewo kesi iri imwe chete nekuda kwekuteerera zvakafanana nekuti kokoti ukanzwisisa ukapindura mhosva yako sezvazviri michesitanitarisa kuona kuti munhu anonzwisisa zviro zvinoderedza izvozvo zvega kumatongero enyaya nditika chero makesi akasiyana akafanana but kukakavara kunokonzera kuti paite imwe judgment inotaridzawo kukakavara mandinzwisisa moyo ndizvo kuna amai ava ndoona sekuti vari kunzwisisa saka tinoona sekuti kana tikangosvikopa kuti vapedzise totanga umwe wacho taurai zvenyu makasununguka zvomuri kutaura zvese ndikuzwisisa ndanchida kuti mai ava ngavachirega kupedzisa mbudzi yavakabhadhara yacho ndikutaura nezvayo ngavachiuya vatore zvandikukumbira ngavachirega kupedzisa zvatinoita tinoda kukutenderai kudai moyo zvatinoita isusu tinoda kuti mai ava vasave nechavanozonzi vasangana nacho nekuti mhiko yenyu yekuti makaresverwa munhu abhadhara muda kumudzorera isu tinongoti upenyu hwamai ava ngahuendeke hatina kuti mune zvamuchavaita handika asi tinoda kuti mwari wenyu arerutsa mutongo uri kupiwa panapo uchengetedzewo namai ava upenyu hwavo yapera nyaya sumuka imwe ende next munoda kubvunza kuti chii
asi ziri zinyaya iye try ndachida kubvunzira kuti pamari yandakapa sabhuku 40 US chinzi ndei tatinyoresa isabu Zapera. ndiyeduna sabu Zapera. umwe wacho anonzi ani isabu